Chokwadi ndechekuti vanhu vakambobvisana mabhurugwa nekuonerana zviweti, nyaya dzavo dzinonetsa kunzwisisa. Nhasi social media iri kuita kubvira, kuita kupisa, kuita kupwititika nenyaya dzemaex Shugeta naana Honde. Ndokugamuchirai zvakare pano pachano yenyu. Kana iri first time yako panonzi pano, please please ndokumbira ubaye pakanzi subscribe. Kusubscribe mahara, ndichikumbira zvakare ulike video inoyi nekutena on my notification kuti usazojambwe nezvinyowani zvatichange tichiposta panapa. Pavaviri apa pane anenge ari kutadza kuita move on, ari kuremerwa negejo. So ana ndiye atanga kunyora ndo kuti ndiri kunzwa kuda kungofonera ex wangu ndobva ndamupa invitation, date ratovepo zvaro. Shugeta achiona izvi zvanyorwa naana abva pindurawo ndokuti, "Dear ex, no need to call hako, ndiri busy mazuvano. As you can see, my hands are full and I'm doing better without you." Ah, paita kuchinjanwa kwemasoko apa. But ye ana anozonyanya akangogaragara, "Hey ex chino, ex chino." Hongu tozviziva Shugeta akakurwadzisa mwanasikana, but clearly you need to move on as well. Newoo Shugeta une manyemwe futi, inga wakambomuchemera ana wacho gore ria wani. Nasi wakusoftwa nemu yellow bone wako uyo, wakukanganwa chazuru nehope. But truth be told, one sign inoratidza kuti mu bedroom hamuna chozikanwa kutakura phone otanga kuzvitora maselfie.